Mumastritsi muri kubvira zuva veebentete anyadziswa naKetina kuri kunzi airara nembwa uye aidya tsvina kuDubai. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. Don't shoot the messenger car. Tiri kutaura hondo yaKetina naZuva. Imi munongoziva kana Ketina atsamwa haana filter zvachose, so atuka zvakawanda. Zvimwe zvacho vedu muromo wangu unoremerwa, but anyway ngandei through what she said. At ye, ostrich, stay in your lane. Who wants to be shoo kubita nes family? Imbowa na mapepa, waguta kunyarwa. Tukumbo, tunenge toothpick. Ziwa kwe kurarirwa, ne marutse afiridongo mugonyeti. Saka ndoji rukunzi, zula, hasa atawa na mapepa kubwa kwa hari. Aji rukugara, muma shared rooms, iko koku Canada kwa hari. Uye, akadana nani exi. Yama ititi pavaira rana mugonyete. Kurukunze maguru wako akashisha, uye une mishonga, unenge une matende, uya utipe, tepura uru kuti unaro rezebonde. Urimunu wenzara nzara iwewe, bishure nzara nzara risina address, wairara, wairari kwa ma 20 rand, garapasi tinokuitira malaivu. Hanzi pfungwa dzazuva dzakazara tsvina yakadikiswa nachibaruma kuDubai rapera sehondo yeminda. Saka ndonya iripo iyi guys, zuva anga aramba achitukana na tete Sisiketina. Sisi mama Sisiketi vakati aiwa nasi ndino zvitaura zvese, vakati ebentete vetsvina fake live wakarambwa Zimbabwe yese ichinzwa na Pirikisi. Waimbozviita special nasi wakufurira Aslam kuachembera. Si yakuita live mumota. Go on live and show us your share Aslam room yako. Iwe uri the cheapest bishu that I've ever seen. Jafifi. Unovatwa na Shepard akazorwa dovi na Jerry Girl. Yeti uchizvitu wakapenga. Rombe risina kana stand zvayo. Vedwe guys, nyaya ma stands ii, tichapera tose kutukwa zvokwadi. Kana usina stand, haubvumidzwi kutaura panotaura vamwe vana. Please take note guys. Kana usina stand, usatukane nevanhu vane ma stand. Ma landlord atukwe. Alright. So, zviri kuratidza kuti mama Sisiketi vabatwa panonaka chaipo kunzi G. Because matukiro avari kuita ka. Aiwa, ndiye kurwadziwa. Vanyora zvikara vakati chero ndiomerwe neupenyu sei, handisvike pakunovatiswa nembwa nekunojiswa tsvina kuDubai saZuva. It's better kutuka zvinyadzi pane kuvata nembwa nekujikiswa madoti embwa. Nevanhu for 200 rand, haiwawo hapana zvauri. So pari kuratidza kuti Ketina ane evidence yekuti zuva akaenda kuDubai, madeza aishandira kuDubai paya. Ndo vamwe venyaya yekubuda ichinzi kwanzi pane vasikana vari kuita zvepoti poti whatever kuDubai ikoko. So zuva Ketina ari kuti ndiye wevamwe vaivepo. Ini ndazvandamboreva zviya guys, ini ningori messenger kana ndiri kukudzai zviri kuitika mastreets. Kana zuva akadyika kana utakadi vedu weka vanhu vanodya zvimwe zvinhu kuti vararame. But anyway, munhu maybe anenge akaomerwa neupenyu tingagoti chiko. Ndopaanondinetsa ipapo, intelligence dzake dziri papi? The brains couldn't keep her married, couldn't get her a fancy degree and job, couldn't get her a work visa. Where is her academic portfolio? Asylum seeker at that age. Isusi takatsvaga asylum in 2011. 13 years ago, iwe were busy ne asylum rinogori. Chemberezi na mapepa. Karapa asi. Mazamu anenge mamvei. Anofamba ajiridza mbakumba. Hey! Wairagwa ku powerhouse na nasisko. Dzakubuda dzimwe dzaitika pa jobek apa. Veduweka. Okay, so zuva ari kuti zvakare iye pane vanoziva vari kuti akasika asylum nezita rataira achiti aida kuurayiwa mukadzi uya soka Malia akufambana nasi haasati abuditsa. So ari kuti iye ari kuda kuurayiwa nenyaya yekuti anesi tape rebonde ramadam boss. Ndokutiza kwaakaita achinotsvaka asylum kunyika dziri kure ikoko. So vari kuziva nyaya dzacho, vari kudzifambira, vari kudziburitsa. Intelligence ne asylum at that age hazvivuye same line. Never. She's just a loud mouth plus confidence dzedofo dziya. An intelligent and class woman anouya kuzostima nyini yake pa live. Class ladies don't do that. Modest and decent ndo inoendera neclass. Zuva, sit down.
kuri kutonzi kana wade na manguiro aiwa atirarishi. Tichashika pakuneta, tichifamba newezuwa, nasi hakurarwe. So fake tina ndiani, chimuti chokutuka, we udikabu chayo kana kupinda mu Guinness Books of Records, kuti ano chiti ji, akati, akati, aiwa ano kukurura. Ukazubunzo wati kuonda andazi netereko, nekutukana na Keti. Hanzi urizi bishuri sina nyazi. Ukawona wati chinja na chikumba na kamchacha. Iwe wa imboti kamchacha andi muziwe hasiwe klasi yako. Patu kazuona wadana ne ex-boyfriend ya kamchacha. Azwa, chimbozo kakukresh. Wozo taura, tota ura nyayadza akumu na 2031. Iko zinu, uchiri chanana. Hatina zira newe. Uwa usi zira redu. Cheapest chaye chaye. Hakuna kuna shawa shawa. Une toothpick legs. Ikuwa uza tuure kure. Vata urazukara wakati. Iwa muru ombo zuhavu. Asi. Ndiri nani pana zuwa. Ndika zingwa kuno ndongo sikuwesa maplastiki pa mawindu. Kwa kuto garani wana. Tori mama mbatatisi. 2200 square meters zaka kurisa. Plus ndine kamuti aku. Neimba. Nembra. Zua anaka na stand rayo, irombe rechikadzi, rakaji iswa china mahara, live today na 5 PM. Tichaku uzae, paninyaya yese, yekwa zua. Tika broker, bitterness family, atisha ya 150K ipapa. Mastends ayo, kusanway city, akuruwa ma 80K. Toti kamuti, kambra, kamba kadiki, jura o, ne cottage, aiwa, atisha yeka 150K apa. Zua, huya ugare kuchimba changu icho. Uchenge te kambua kangu. At least ndine kamuti ne kambua. Ndiri landlord. So, pa wondo yese ii. Bitterness family, obviously, they stand with Ketina very busy kubasha zuwa, but jiri moderate. Because most of the people do not know information that much. Vamuvari kuti zokera kugweru, kune timu rinozi wanyaza zuwa, ugozi uzuwa zese. Vamuondo wari kuti aiwa Ketina isusu remember kuti bitterness yedu, ndee Ket family hati zokirei, tisa lose focus, ndangandi chito damu mpeku. Bende ketera kawo machairo cold shoulder. Asi zisine hazo maita basa. Mambomu batira o memorial service. Vanga vato kanga nukaka mufunge like play like play. Kazi rinoto mbotana ere kufuratira. Especially baby boss za wedu atokura. Zekuto zishandira zake. Zirikuto famba. Ava sisi. Vachingo paumba pamsana pemwana. For the first time, Ket family wo yava ya mira na Ketina ikati, waita basa ako zuwa. Wambozo roza Ket family tata waweduwe nekutukirwa munu wedu. Uye umunu wega kambo nyara za zuwa, ndita delicious. Parezi no Ket family iri kukenani, imimi rambaye mchitukana ijipita.